Taumana ngatigarisane tiswedere panapa kam knowledge na water. Uyaya apa. Ko mukufinyeke ngopinda kamwe vamwe vamara kacha time zedu tapedza kutraina tinopedza kutraina na 9 chokwadi tinoenda amukira panapa saka da tiite chinhu 1 muri zasatati zviri kuitika ndezvokudai so tiri kusangana neMozi panapa ende munoziva kuti kamudyiro kavanoitwa kunjuga kwekwe ndo mapondero atoda kuvaita saka kama takutokumbirawo gombora munyina kutokumbirawo haiwa kutokumbirawo knowledge zvataita tiri kumaarabu izvezve zvamakaita makamasangana naRonaldo izvo kutokumbirawo then machope ngatisakotsire muground shumba uyo utaura kaiwo uzvibatisa mabatiro anta bhora ndokumbirawo pagedha apa ndida kuona pane maburi kutokumbirawo shumba chokwadi